Ishe vave patiri. Amen. Saka tinokuudzawo Mwari. Eh, he has honored kuungana kwedu. Amen. Nekuuyawo pakati pedu. Amen. Tokutenda Mweya Mutsvene nekubata kwawo pakati pedu. Amen. Hallelujah. Amen. Eh, ndanga ndichitarisa Ishe vachindiudza kuti toparidza papi nhasi. Eh, ndanga ndisingazivewo ndakatogarawo pacheya apa ndaudzwa kuti nditaure kuti chii zvikanzi eh, orit tichazozvitaura pamberi pane zvandaudzwa nemweya mutsvene mm. nekuda kwemumwe murume ari munomu haleluya tinokudza mwari tinorumbidza mwari mm. eh, you see zvakanaka kuzvininipisa pasi pemweya mutsvene wamwari nekuti kana ukazvininipisa pasi pemweya mutsvene wamwari mm. iyewo anotanga kutungamira anotanga kukuratidza kwekuenda nako achiziva kuti ah nekuzvininipisa kwawaita uku uyu uyu angangotungamirika uyu haleluya e, kana even vana chaivo mumba e, unogona kuita vana vekuti unotoziva kuti uyu anotumika uyu uyu e, kana ari ningi ah, rega ndiende ndega haleluya e, ngativhurei mabhaibheri edu kuna Genesi chapter 25 haleluya e, Genesi chapter 25 ngatitangirei pavhesi 24 Kuzvarwa kwaIsau naJakobho. Yes. Ndiyo musoro weshoko. Amen. Verse 24. Zvino mazuva ake ekubereka ekubereka akati asvika, onei vana vaviri vari muchizvaro chake. Wokutanga akabuda ari mutsvuku, mwiri wose wakaita senguo ine mvere. Wakatumidza zita Isau. Pashure munun'una wake akabuda, ruoko rwake rwakabata chitsitsinho chaIsau. Wakatumidza zita rake Jakobho. Isaka wakanga ana makore 30 pakuberekwa kwavo. Vakomana vakakura, Isau akava mudzimba wakachenjera, murume wesango. Jakobho wakanga ari murume wakarurama, waigara mumatende. Isaka akada Isau nokuti waida nyama yemhuka, asi Ribheka wakanga achida Jakobho. Zvino Jakobho wakanga abika zvokudya, Isau akasvika achibva kusango aziya. Isau akati kuna Jakobho, Dondipawo izvo zvakatsvuka ndidye, nokuti ndaziya. Saka wakatumidzwa zita rinonzi Edhomu. Jakobho akati, Chimbonditengesera udangwe hwako. Isau akati, Tarira ndofa hangu, udangwe huchandibatsireiko? 33 Jakobho akati, ah, Chimbondipikira. Akamupikira akatengesera Jakobho udangwe hwake. Jakobho akapa Isau chingwa nezvokudya zvenyama zvenyemba, akadya akanwa, akasimuka ndokuenda hake. Isau akazvidza udangwe hwake saizvozvo. Haleluya. Amen. Eh, dai Ishe vandibatsira ndakwanisa kutsanangura vhangeri ravo nemutoo chaiwo. Haleluya. Eh, zvichida tichaenda kumberi, zvichida tichagumira ipapo, asi Ishe vane chavanoda kuti tidzidze. Haleluya. Nekuti varume ava vanga vari vazukuru vekutanga vaAbrahamu. Isau naJakobho vachiuya pano pasi vakauya same time. Haleluya. Vainzi matwins, asi umwe akava mukoma wemumwe. Haleluya. Saka pakazoita problem yekuti mukoma vakati vachibva kunovhima vakarohwa nenzara, vauya vakaona munin'ina achibika, vakati ndipo zvauri kubika izvi. Haleluya. Zvikanzi ndanzwa nenzara. Iye akati handingambokupi zvandiri nazvo izvi. Kana uchida kudya zvandiri nazvo izvi, wotondipikira kuti unondipa udangwe hwako. Haleluya. Isau akati udangwe hunondibatsirei kana ndiine nzara? Haleluya. Udangwe huchandibatsirei? Ini ndiri kunzwa nzara yekuti ndiri kutonzwa kuti pamwe ndinogona kutofa anytime. Utondinonokera. Saka udangwe huchandibatsirei? Zviri nani nani zvitsvuku zvauvabika izvi ndikazvidya zvangu ndirarame nyangwe ndikazorarama ndisiri dangwe chero ndichiri mupenyu haleluya imharidzo yakaoma iyoyo yeudangwe udangwe hwatinoberekwa tiinawo haleluya tinoberekwa tiine udangwe asi vazhinji vanorasa udangwe hwavo nekuda kwenyemba yanga iri hanzi nyemba lentils dai yanga yakanzi steak tibon steak pamwe zvaita nani dai yanga akanzi maribs pamwe zvaita nani haleluya nekuda kwenyemba munhu anotaura kuti zvingandibatsirei zvingandibatsirei haleluya before you do anything before you commit to anything chimbofunga kuti uri kuregerera chii ngarase udangwe wako nezvinhu zvidiki diki zvinhu zvidiki diki and it's a small chinhu ipapa baka paakadya nyemba idzi ndofunga hadzina kumboita 2 3 minutes achidya but zvakachinja zvinhu zvikuru kuru haleluya zvakachinja upenyu hwake forever sometimes there are small decisions that we think are small and we make those decisions but those decisions change our lives forever decision yekupinda mukereke munomu inoita senge yanga iri diki but it has changed your life forever umwe wemunhu decision yekuramba kuuya kuzonzwa vhangeri iro riri has changed their lives forever haleluya zvakawanda zvandingapererwe nenguva ndichitaura mumwe munhu decision yacho ndeyongobata chingoto oisa pamuromo umwe decision yacho ndeyekuenda kunana georgina umwe decision yacho shuwa shuwa kutozonzwa kuti ah pane mukadzi akaita pamwiri uku haleluya it's a small decision uchiifunga but it's a big decision haleluya kune zvimwe zvinhu zvatinoita so tichifunga kuti zvidiki but zvikuru zviri nani kubatirira paudangwe hwako urambe uinahwo udangwe hwako and you don't lose your integrity kana iri nzara ngaindiuraye zvayo kune zvikoronyera zvakawanda nezvikiribidi zvakawanda zvinoitwa nevanakomana vevanhu nevanasikana vevanhu zvekuti tese tingazviite kana tikada pfuma haleluya but ishe vanoti chengetedza udangwe hwako haleluya tichinyatsopinda muvhangeri ramwari manje tochitanga kunzwisisa nezvaadhamu kuti kuna adhamu wekutanga naadhamu wechipiri haleluya nekuti adhamu wekutanga ndiye munhu ndiye baba vedu akatipinza muchivi haleluya asi zvakazoda adhamu wechipiri kuti auye kuzotidzikinura haleluya ndiye wataa kuti baba vedu manje isusu ndofunga munhu wese muministry muno akunzwisisa kana achitaura kuti baba wedu ari kudenga tiri kureva vapi haleluya ndiwo baba wedu akazouya kuzotidzikinura kuti tinyatsoinzwisisa nyaya iyi handei kuna e, tingati genesis 27 haleluya ngatitangirei pavhesi 1 27 verse 1 Jakobho yes. unoropafadza pachigaro unoropafadzwa pachigaro chaIsau mm -hmm. Zvino Isaka wakati ava mutana mm -hmm. meso ake oonera mm -hmm. maz, madzerere mm -hmm. asichagoni kuona mm -hmm. wakadana Isau mwanakomana wake mukuru mm -hmm. akati kwaari mwanangu Iye akati kwaari, Ndiri pano hangu. Akati, Tarira, zvino ndakwegura, handizivi zuva rokufa kwangu. Zvino tora hako nhumbi dzako dzokuvhima nadzo, dzinoti goba rako nouta hwako, uende kusango undivhimire mhuka, undigadzirire nyama yakanaka sezvandinoida, uuye nayo kwandiri ndidye, mweya wangu uropafadze Ukuropafadze ndisati ndafa. Zvino Rabheka waka, wakanzwa Isaka achitaura naIsa wakanzwa Isaka achitaura Sorry. Zvino Ribheka wakanzwa Isaka achitaura naIsau mwanakomana wake. Isau akaenda kusango kundovhima mhuka kuti auye nayo. Ribheka akataura naJakobho mwanakomana wake akati, Tarira, ndanzwa baba wako vachitaura naIsau mukoma wako vachiti, Nditorere mhuka undigadzirire nyama yakanaka kuti ndiidye ndikuropafadze pamberi paJehovha ndisati ndafa. Zvino mwanangu, teerera inzwi rangu sezvandinokurayira. Enda zvino kuzvipfuyo unditorere mbudzana mbiri dzakanaka, ndigadzirire baba wako nadzo nyama yakanaka sezvawanoda, ugoenda nayo kuna baba wako wadye kuti wakuropafadze wasati wasati wafa. Hallelujah. Praise the Lord. Ishe vanoshamisa. Saka hanzi vakomana ava pakaitika chakaitika ndobva paitwa trade yekuti udangwe hwaIsau hwakapiwa kuna Jakobho. Haleluya. Zvino baba vanoti vakwegura, takambodzidza nekuda kwemukweguri, vanoti ndoda kuropafadza mwana wangu. Baba vanoda Isau nekuti Isau e, takambodzidza kuti Esau was a man's man. Esau anga ari dangwe rechikomana rekuti kana baba vakaita mwana mukomana vanodada naye. Vanoudza munhu wese kuti mamuone here mukomana. Esau anga ari murume wehumhare. Esau anga ari mukomana ane simba. Haleluya. Esau anga ari mukomana ane hunyanzvi. Isau anga ari mukomana anogona. Hakuna chaaiita chinonyadzisa baba wake. Haleluya. Amen. Jakobo on the other hand, zvese izvi zviri kunzi pana Isau hazvina kuonekwa. Jakobo aita kunge ane utera. Jakobho aifamba anzi aigara mumba Isau achienda kunovhima Jakobho aisara achiteera mai mukicheni. Haleluya. Saka kana pari pavana e, dai anga ari vemazuva ano aitozogona kufungirwa kunzi kasi mwana uyu ingochani here nekuti mukomana uyu zvaanongoita anongoteera amai hanzi aigara mumwe anotaura achiti aita sevakomana vaya vanobatirira apron yamai. Haleluya. Vamwe vana vakomana vachienda kunotamba bhora, vachinoenda kunovhima, vachienda kunoita wrestling, iye anenge angori pana amai. Haleluya. Eh, kune kwairi kuenda nyaya yacho. Vamwe angagona kufunga kuti tiri kungotenderera. Haleluya. Saka nyaya iripo ndeyekuti baba vanoti ndine mwana wangu wandinodada naye. Ndiye wega wandinoropafadza. Haleluya. Handina mumwe wandinoropafadza kunze kwemwana wangu wandinoda. Nekuti mwana wangu anondidadisa iye. Haleluya. Nhasi ndanchiverenga kuna Mark chapter 9. Coincidentally yobva ndanzwa mharidzo yaMark chapter 9 yakatumirwa pagroup yakaparidzwa hameno makore mangani yatakaparidza kuCalfontein. Achitaura baba kuti this is my son in whom I'm well pleased. Listen to him. Hallelujah. Saka baba vane mwana wavo wavanoziva kuti chiropafadzo chinoenda kumwana wavo chete, hachiende kune mumwe munhu. Zvino nyaya iripo apa ndeyekuti munzwisise kuti Isaka semukweguri wangu akamirira Mwari Baba. Haleluya. Asi shoko rinotidzidzisa futi kuti hakuna anoziva mwoyo waMwari Baba kupfuura Mweya Mutsvene. Haleluya. Saka mudzimai wake Rabheka wangu akamirira Mweya Mutsvene, anoziva zvinoda Baba, anoziva kuti Baba nyange vakati ndiri kuda mhembwe, nyange vakati ndiri kuda nhoro, nyange vakati ndiri kuda nyama yakadii, ndinogona kutora kana mbudzi chaiyo ndigoirova kanga faitiwe way inodiwa nababa, yekuti vanosvika pakukanganwa kufunga kuti haisi nyama yemusango iyi. Haleluya. Tosaka tichiti kereke yaMwari takaida kupinda mairi, kereke yaMwari, nekuti yakazodzwa neMweya Mutsvene waMwari. Nekuti Mweya Mutsvene waMwari ndiwo wega unoziva mwoyo waBaba. Mweya Mutsvene waMwari ndiwo wega ungakwanise kutidzidzisa kufadza Baba. Nekuti kana Baba vakati endai munovhima, Mweya Mutsvene uchatiti don't worry. Haleluya. Hakuna anovaziva Baba kupfuura inini. Ndini ndinoziva kuvafadza. Ndini ndinoziva zvinovafadza. So don't worry, I've got it covered. Haleluya. Iwe wechienda unotora mbudzi mbiri. Haleluya. Shuwa shuwa shoko raMwari ndiro rega rinokwanisa kutibatsira. Old Testament, New Testament. Kutenda nenyasha. Ukamira ipapo chete, don't worry. Ndichakugadzirira nyaya yako naBaba. Haleluya. Chakugadzirira nyaya yako naBaba, don't worry. Iwe chakoenda unotora mbudzi chete mbiri. Saka iwe ukabata mbudzi mbiri chete, wato right. That's all you have to do. Everything else you leave to me. Haleluya. Handiye pamberi. 11. Jakobho akati kuna Ribheka mai vake, Tarirai, Isau mukoma wangu munhu une mvere, asi ini ndiri munhu ndisine mvere. Zvimwe baba vangu vachandibata bata, ndikava somunyengedzeri pamberi pavo, ndikazviuyisira kutukwa pachigaro chokuropafadzwa. Mai vake vakati kwaari, Kutukwa kwako ngakuve pamusoro pangu, mwanangu. Teerera hako inzwi rangu, uende unditorere izwi. Haleluya. Amen. Saka Jacob anonzwisisa manje kuti ini handisi Isau ka inini. Baba vanoda Isau, havadi inini. Uye pakumira kwedu inini naIsau hatina kutofanana. Ndinozviziva kuti Isau ane zvandisina. Haleluya. Isau anotozikanwa kuti zita rekuti Isau rakabva kuti mutsvuku ane mveri. Ini handina. Saka nyangwe baba vakabata vanotoziva kuti handisirini. Ko ndingagozonyebera kuita Isau sei? Amai vanodzokorora kuti iwe don't worry. Iwe waita zvandakuudza chete. Haleluya. Nekuti Mwari vakataura kuti denga rinopindwa naJesu Kristu chete. Mwari vakataura kuti Ishe Jesu Kristu ndiye ega anofadza Baba. Hakuna mumwe munhu akambotaurwa naMwari kunzi anondifadza. Haleluya. NdiJesu Kristu chete akanzi this is my son in whom I'm well pleased. Ndobva vhangeri rataura kuti hakuna chinhu chinotendwa kana chisina uchapupu huviri. Ndobva vadzokorora kuti this is my son in whom I'm well pleased, listen to him. Haleluya. Dhavhidhi achitaura kuti makataura kamwe chete ndikakunzwai kaviri. Haleluya. Zvino nyaya yauya kwauri hama yangu, ini newe. Amai vari kuti don't worry mwanangu, denga rakanzi rinopinda Ishe Jesu Kristu chete, kwete iwewe. Shoko rikataura kuti ndiye ega anogona kufadza Baba chete, kwete iwewe. Saka ndaiziva nyaya yako yauri kuchema nayo. Wauya kuzotendeuka kaiwewe, ukachema ukati ndiri mutadzi, Ishe Jesu Kristu ndiwe ega wakarurama, handiti? Ukati saka ini handina kufanira kupinda denga kaini, but don't worry, ndakuigadzirisa. Iwe chibatirira pambudzi mbiri idzi. Ukabatirira pambudzi mbiri chete, ini now sort out the rest. Wombosvika pakuatakwa nedoubt, wotakumana, but ndakamboita zvivi kaini, handina, handisi mutsvene saIshe Jesu Kristu kaini. Zvonzi don't worry, I will sort out the issue. Haleluya. Handei kumberi. Verse 14. Iye akaenda akadzitora akadziisa kuna mai wake, mai wake vakagadzira nyama yakanaka yaidikanwa nababa wake. Haleluya. Pane pa apa pa pavhesi vhesi 11 anotaura kuti tarirai mukoma wangu munhu akaita sei, handiti? Inini handina kudaro. Ubati zvimwe baba vangu vachandibata ndikava somunyengeri. Iyi nyaya iyi tinogara tichitaura iyi kuti hakuchisina kupiwa mhosva kune vari muna Kristu Jesu. Amen. Last time ndakaparidza ndikati kana munhu ava muna Kristu chachisikwa chitsva. Ndikati hakuchisina kupiwa mhosva. Ndo paya paya panoti vanhu vanoona zvatakamboita kudhara vanotitarisa vachiti tiri vanyengeri. Because isusu kana tichitariswa track record yedu ine zvivi mukati. YaJesu ndiyo yega isina chivi mukati. Isi yedu track record ine chivi mukati. But manje amai vanoti don't worry about those people. Don't worry about those things. I will solve that issue. Because last week takadzidziswa isusu kuti Mwari vanodzima record iyoyo neropa raJesu. Kana ropa raJesu radeurwa chete, record inodzimwa to a point yekuti Mwari haachaoni zvivi zvedu. Amen. Hallelujah. Amen. Handei mberi. Hanzi ndinogona kugadzira ine mena inodiwa nababa. Yei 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 yei. Ndosaka Mweya Mutsvene uri important. Mweya Mutsvene unotivaka, hama dzangu. Mweya Mutsvene unotigadzirisa, unotiumba. Last Sunday takadzidziswa kuvakwa kwaIshe Jesu Kristu, kuti anovakwa mukati medu. Achivakwa nani? Ishe Jesu Kristu anotaura kuti mashoko andinokupai ndiwo mweya. Amen. Saka ipo pamuri kunzwa mharidzo ipapo, that is the Holy Spirit iri kukuvakai, ichikugadzirirai, iri kubika chikafu ine mena inodiwa nababa. Amen. Kuti what you present to God will be presentable and it will be what God wants. Kunamata chaiko dzimwe nguva hatigoni kunamata, asi Mweya Mutsvene unotora munamato wedu ugoupanobita, ugougadzirisa, anotireverera kuna Baba. Handizivi hangu vanorevererwa naMaria kuti vanozvifambisa sei, because Maria, nyange vakamuti Maria musandi, haasiriye anokwanisa kureverera vanhu, asi the Holy Spirit. He is our advocate. He is the one anokwanisa kuenda kuna Mwari. Anotaurwa kunzi anotinyengetera, ndiye anotiitira intercede, intercessor wedu, anointerceda agotinamatira kuna Mwari with groans and moans that cannot be expressed in words. Patinenge tisina kugona paya paya anopagadzirisa. Chatinenge chakanganwa paya paya ndiye anochiita. Zvingani zvatakapiwa tisina kuzvikumbira? Zvingani zvatakarwirwa pazviri takakotsira? Zvingani zvatakakundiswa pazviri tisingatozivi? Dzimwe nguva unotozodiscover after. Haleluya. Kuiko kungokwanisa kupinda muno nyasha dzakadaro, takazviziva rini? Tanga tazvigona rini? Takazvitsvaga rini? Imi hamusi kuona kuti ndimai vaitogadzirisa vega? Isi takangonzi uyai nembudzi mbiri chete. Chako kubata mbudzi mbiri. Ukangobata mbudzi mbiri chete, amai vanogadzirisa zvimwe zvese. Amen. Inzwa kuti shoko raMwari rinoti chii. Gara uchiverenga shoko raMwari. Gara uchiverenga shoko raMwari. Gara uchinzwa mharidzo. Gara uchinzwa mharidzo. That's all you need to do. Zvimwe zvese amai vanogadzirisa. Amen. Haleluya. Handei mberi. Toda kukurumidza kupedza nhasi. 15 Zvino Rebheka akatora nguo dzakaisvonaka dzaIsau mwanakomana wake mukuru dzaaiva nadzo mumba, akadzifukidza Jakobho mwanakomana wake muduku. Hei, hanzi first of all anotanga ati iye akomana, hanzi Rebheka anoti kwaari, kutukwa kwako ngakuve pamusoro pangu, mwanangu. Haleluya. Hazviri izvo zvakaitwa naIshe Jesu Kristu here? Anti tinoziva kuti Ishe Jesu Kristu ndiye Mweya Mutsvene futi ka? Anoti kutukwa kwako ngakuve pamusoro pangu, nditukwe hangu in your behalf. Teerera izwi rangu uye ndongoita zvandakuudza chete izvozvo. Don't worry about kutukwa, because kana ukuri kutukwa ndini ndichatukwa. Haleluya. Hanzi iye akaenda akanodzitora akadziisa kuna mai vake. Amai vake vakagadzira nyama yakanaka yaidikanwa nababa vake. Shoko raMwari zveshuwa shuwa kuti rive rakarurama rinotoda Mweya Mutsvene waMwari. Vamwe vakazvitadza izvi because vakadzitora mbudzi, vakaziva kuti kunotorwa mbudzi mbiri, but mbudzi idzi vakaedza vakada kudzigadzirira vega. Akomana, kana zvisina Mweya Mutsvene waMwari hakuna kwazvinoenda. Amen. Hakuna kwazvinosvika. Makereke mazhinji ari kubata mbudzi mbiri, but vari kuda kuedza kudzivhiya vega. Vari kudzidhedha mbudzi idzi, vagodzigocha, vagodziita sei nenzira yavanoda ivo. Zvorasika. Mbudzi dzinoda kuendeswa kuna amai nekuti amai ndivo vanoziva zvinodiwa nababa. Revelation inobva kuHoly Spirit. Shoko raMwari ukaritora usina mweya mutsvene waMwari rinova novel. Asi kana pakaita mweya mutsvene waMwari unogadzira zvinhu zvigouya nenzira inodiwa nababa kuti ikugadzire iwewe kuti uzogadzirisika kuna Mwari. Zvino Ribheka akatora nguo dzakaisvonaka dzaIsau mwanakomana wake mukuru dzaiva nadzo mumba akadzifukidza Jakobho mwanakomana wake muduku. Ndiani kwaigozowana simba? Iwe unofunga kuti uri munin'ina? Handizive hangu maberekerwo atakaita mudzimba dzedu kune vanana mukoma kuti uri munin'ina waikwanisa here kuenda kunotora hembe dzamukoma mukoma wongokuerekana wakuona wapfeka sutu yavo pane tahondo ipapo haleluya asi kana vari amai vanoti torai bhutsu dzajohni mudzipe kuna peter john hapana chaangataure haleluya saka mweya mutsvene wakatora nguo dzaishe jesu kristu kururama kwaishe jesu kristu kukapfekedzwawo patiri isusu haleluya dzanga dziri nguo dzaishe jesu kristu chete dzanga dziri nguo dzedu asi todzipfekedzwawo nesu Ah, kana neniwo ndakutofambo ndichitodada nenguo dzaishe jesu kristu dzekururama ndototanga kutozvitawo munhu wamwari ndototanga kutozvitawo akarurama ndototanga kutoparidzawo shoko ramwari hei ndairiparidza seiko shoko ramwari nezvivi zvandakabata Imi hamusi kuona kuti ndimai vakatoita nyasha vakatora nguo dzemukoma ndobva wandipfekedza nguo dzemukoma haleluya from that day onwards jacob akatotanga kutopfeka nguo dzafirst born haleluya handei kumberi Verse 16 akaisa nguo dze akaisa nguo dzembudzana pamaoko ake mm -hmm. napamutsipa wake mm -hmm. pakanga pasine mvere mm -hmm. akaisa nyama yakanaka nechingwa mm -hmm. zvaakanga agadzira muruoko mm -hmm. rwajakobho mwanakomana mm -hmm. wake yes. iye akaenda kuna baba wake akati baba vangu iwo akati ndiri pano hangu mm -hmm. ndiwe aniko mwanangu mm -hmm. Jakobho akati kuna baba vake, Ndini Isau dangwe renyu. Mm. Ndaita sezvamandiraira. Simukai henyu mugare mudye nyama yangu yemhuka, mweya wenyu undiropafadze. Haleluya. Amen. Eh. Saka amai vanokupfekedza. Mweya Mutsvene unokupfekedza nguo dzaJesu Kristu. Hanzi anopfeka kururama. Azere kururama kwose. Anokupfekedza kururama kwaIshe Jesu Kristu. Vadaro Ishe Jesu Kristu. Iwe wapfekedzwa kururama. Amai Holy Spirit votora vokupa manje chingwa. Tinoziva chingwa cheupenyu, takadzidziswa nenyaya yechingwa cheupenyu. Last week takadya nyama. Haleluya! Last week takadya nyama yemuviri waIshe Jesu Kristu. Eh, akapiwa akaenda kuna baba. Tinoenda nazvo kuna baba. Izvi ndo zvinhu zvinoita kuti tifanire. Hazvisi zvekusvora, hazvisi zvekuramba, ndo zvinotoita kuti tifanire kuti tikwanise kumira kuna baba. Nekuti remember, hatisi Isau isusu. Tikada kuzviita vana Isau tinofoira. Isu tofanira kutoziva kuti tiri vana Jakobho, kwakutoteera kuti mweya mutsvene wati chii, because paa pasiri pedu apa pakutoda kutoteerera amai. Dai Jakobho akada kuita mapitse naamai kuti aiwa, ini ndoziva hangu, ini ndine nzira yangu yandichaenda nayo, aitoparasikirwa napo apa. Haleluya. Pakutoda kutozvininipisa manje kuti o amai ndivo vega vane nzira yavanokwanisa kundienda nayo kuti ndinosvika pakuropafadzwa. Saka kwakutoita sebenzi kuita kunge usingazive chinhu uchingoteerera zvavataura izvozvo. Shuwa shuwa, kana pakine Jakobho pane paakambonzwa here unzi kune munhu akapfekedzwa mvere? Handifungwe kana zvakamboitika before, but there is a level of submission, there is a level of kupusa, there is a level of kuzvininipisa, there is a level of kubvuma kuteerera kwaakafanira kuita kuti atendere mai vake kuti vamuite zvinhu zvakadaro. Kunamata Mwari chaiko. When the Holy Spirit says ngatidai so, ngatidaro. It might not make sense to you, it might not make sense to me, but if the Holy Spirit says so, we will do it. Ndokunamata kwatinoita mukereke yaMwari. Ndokunamata kwatinoita mukereke yaMwari. Kana ichinzi yakazodzwa nemweya mutsvene, ndozvatinoita, unless kana takutoita zvedu tega. Haleluya. Hanzi akasvika Jakobho, akusvika kuna baba, haachatoti ndiri Jakobho, akutotanga kutoti ndini Isau. Haleluya. Akaenda kuna baba wake akati, "Baba vangu." Ivo akati, "Ndiri pano hangu. Ndiwe aniko, mwanangu?" Jakobho akati kuna baba wake, "Ndini Isau, dangwe renyu." Akutoti, "Ndiri dangwe renyu. Ndaita sezvamakandirayira. Simukai henyu, mugare, mudye nyama yangu yemhuka, mweya wenyu undiropafadze." Haleluya. Eh, now we boldly come to the Father. Hatichatouya chiti, "Mwari, ndiri mutadzi kani. Ai, ndiri mutadzi, ndakatukwa." Taakutoti, "Ndauya, ndiri mwana wenyu." Ko mwana waMwari anogoita mutadzi sei? Ndatomutsvene. Ndakutotaura kuti ndiri dangwe renyu, ndiri mutsvene, ndiri Isau. Haleluya. Eh, because dangwe raMwari ka, first born of all creation, takadzidziswa ndishe Jesu Kristu, ndiye ega rekururama. Righteousness ndeyake. Saka kana takutoti righteousness, takutoti tina Jesu matiri, because inini Tafadzwa Raymond akafaka, saka ari kurarama ndiani? NdiKristu. Chinokupa simba rekuisa munhu maoko pamusoro chii? TiKristu anenge achiisa maoko pamusoro. Chinokupa simba rekumira papulpit chii? TiKristu anenge achimira papulpit. Saka wakutoti ndiri Isau. Haleluya. Nekuti Jakobho anga asingakwanisi kuropafadzwa, munamato chaiwo hautofaniri kutopindurwa munamato wako iwe. Ko hauzvizivi here kuti munamato unopindurwa ndewaJesu Kristu chete? Haleluya. Saka kana usina Jesu Kristu mauri, you are wasting your time, you are wasting your time, nekuti Mwari vanofadzwa naJesu Kristu chete. That's why zvainzi na kana vana naapostle Paul vaitaura kuti tinofanira kufa, tinofanira kufa, Kristu orarama, because kana Kristu asiri kurarama, kana iwe uri kuita mapitse naKristu, then hapane problem. Uri kusvika uchinoti, "Baba, ndauya ndiri Jakobho. Ndoziva hangu kuti munoda Isau, but kana neniwo Jakobho ndiri mwana wenyu." Haiwinike iyoyo. Ndopavachazokuudza baba kuti, "Ha, iyoyo uri mwana wangu hako iyoyo, but ndaigozviitawo sei? Wandinoda ndiIsau." Haleluya. Panotofanira kuita humility yekuti utoziva kuti ndiri Jakobho, handidiwi, handina kufanira, asi ndikauya ndiri Isau, ndafanira, ndinogamuchirwa, ndikuropafadzwa nemaropafadzo aifanira kupiwa Isau ese anobva aita angu. Handiri pamberi. Verse 21. Isaka akati kuna Jakobho, "Chimboswedera hako ndikubate bate, mwana wangu, kuti ndizive kana uri mwanakomana wangu Isau amene kana usiwe." Haleluya. E, tatasirira pa20. Isaka wakati kumwanakomana wake, "Wakurumidza seiko kuiwana nyama yangu?" Iye akati, "Nokuti Jehovha Mwari wenyu waituma pamberi pangu." Haleluya. Izvi zvingobuditsa pachena kuti nyaya iri kutaurwa iyi inyaya yeshe Jesu Kristu, because zvazvinei nenyaya yaIsaac naJakobho naIsau iyi? Zvazvipinda papi ipapapo? Masecrets emweya mutsvene, zvatinotaura kuti mweya mutsvene wakanyora Bhaibheri risingade kuti, asingade kuti vanhu vazvizive, asi zvakangoitirwa kwatiri isusu vana Jakobho vanobvuma havo kuteerera amai, tobva tapiwa revelation kuti tinzwisise kuti ndo nyaya iripo. It was a secret code. Dhiabhorosi akazviverenga haangazvinzwisisi, nevana vadhiabhorosi vakazviverenga havangazvinzwisisi. Vanongobuditsa seeding chete. Haleluya. Hapana salvation inobuda ipapo. All they know is tikadai so, tobhadhara tithe, tovhurirwa mahwindi edenga, toita mazimari, toita back to sender. Ndozvavanoziva chete. Haleluya. Asi anotaura kuti Ishe Jehovha Mwari wenyu. wakaisa pamberi pangu. Haleluya. Because God provided. Sezvakataurwa pana Abrahamu paya paya. Pakanzi konai ko gwayana rechibayiro riripiko? Akati aiwa don't worry. Zvinozikanwa naIshe. Ishe ndiwo achaprovide. Ende zveshuwo Ishe vakaprovide. Amen. Haleluya. Amen. Eh, handei pamberi. Kudzokera pa 21. Ehe. Isaka akati kuna Jakobho, Chimboswedera hako ndikubate bate mwana wangu, kuti ndizive kana uri mwanakomana wangu Esau. Amene. Yes. Kana usiwe. Eh, because Mwari ka vanoda kuona kuti zveshuwa here. Eh, unogouya ugoti uri Esau, zvanzi ah, all right, Esau ndinomuziva. Hallelujah. Amen. Kana munhu ava muna Kristu, chava chisikwa chitsva. Tarira zvaanoita, zvava zvitsva. Saka Mwari vanoda kuona kuti zvava zvitsva here zveshuwa. Hallelujah. Amen. Musarasiswa nomunhu. Vakorinto wekutanga chapter, chapter 1 chapter 6 verse 9. Musarasiswa nekuti vanhu vakadai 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 havangapinde muushe hwaMwari. Wotodisqualify kuti aiwa usi Esau iwe. Revelations 21 yobva yataura futi ne22 kana vari vanotya nevakadai nevakadai nevakadai. Imwe yekupedzisira yobva yati ah, kana kuri kunze kunze ndokune vakadai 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 vana Jakobho. Haleluya. Amen. Saka vanoti uya kuno tinzwe. Panofanira kuita judgment yekuonekwa kuti zveshuwa uri mutsvene, nekuti vatsvene vanozikanwa. Havaite chakati, havaite chakati, havamwe doro, havaurayi, havavengi, havaite ufeve, havaite upombwe, havaroore ka 2 ka 3, havaite madivorce and remarriage, havatambi politics muchechi. Haleluya. Amen. Havaende kun'anga. Eh, ndinofanira kuti uye padhuze ndione kuti ndiwe here Esau zveshuwa. Because wasvika padhuze ndikaona wakazara un'anga ndotoziva kuti hauri Jakobho iwe. Haungaite Esau ka uchiroya vanhu. Haleluya. Haungaite Esau uchibira vanhu mumweya. Uri Jakobho iwe. Haleluya. Uchinyeba. Mumba makazara masipunu ekubasa. Uri Jakobho iwe. Haleluya. Amen. Murungu anenge achikutemba kuti haa ndikatuma uyu kana ari Sylvia ndikamutuma zvinhu zvese zvinofamba zvakanaka, but Sylvia ari kutora imwe mari achiisa kusaidi. Uri Jakobho iwe. Haleluya. Amen. Zviri pachena zvinhu izvi. Unofanira kuratidza kuti uri Esau, nekuti baba vachazotarisa kuti ngatichitarisa kafambiro kako kuti uri Esau here kana kuti uri Jakobho. Haungave Esau ka uchiri kuita makuhwa. Haleluya. Amen. Pedzisira munhu wese wakutoziva kuti imba yanhingi kune jira reblue, imba yanhingi kune jira rered. Ah, mai nhingi, ah, mirai ndinyatsokuudzai nyaya yacho. Indi ndinoiziva. Obva wawedzera netusauti netushuga netuzukuru netumbuya. Uyo obva ati chii netuchii netuchii. Uri Jakobho. Haleluya. Amen. Kutuka, kutuka muromo unonamata Mwari. Muno, the same mouth yaunorumbidza Mwari nayo, utuka vanhu, kutuka kuti vanhu vanoshaya pekupinda vachitukwa kudaro. Uri Jakobho iwe. Hausi Esau. Haleluya. Amen. Svikira wakuzezwa nevanhu kuti ei. Vakutoziva kuti uri Jakobho. Nezuro ndaiverenga vanhu vachitaura mastories, pane pandakaona painternet vanhu vaitaura mastories evanhu vasingade kuenda kuchechi, vachitaura kuti inini ndaida kuenda kuchechi stereki ndakazoitwa chakati, umwe akati hai ndakaitwa chakati. Ei, mastories acho mamwe unoita kunge uchachema. Vakasangana nana Jakobho vakavaodza mwoyo pakunamata Mwari. Umwe oti mufundisi akanditi chakati, umwe oti mufundisi akandiita chakati, umwe akandi, nyaya dzacho hadziperi. Vana Jakobho vega vega havasi vana Esau ivavo. Nguva yedu yakupera, ngatikurumidzei tipedze. Verse 22. Jakobho akaswedera kuna Isaka baba wake, iwo wakamubata bata wakati, Inzwi, inzwi raJakobho, asi maoko maoko aIsau. Asi haana kumuziva nokuti maoko ake akanga ane mvere samaoko omukuru wake Isau. Akamuropafadza. Haleluya. Amen. Saka nyaya iripo panapa ndeyekuti Ishe Jesu Kristu akaroverwa pamuchinjikwa. Ishe Jesu Kristu aroverwa pamuchinjikwa, ropa rikayerera. Haleluya. Amen. Last week musi weSunday, 2 days ago, takadzidziswa kuti ropa rakaenda rikanoiswa pamercy seat. Zvikaitwa kudenga, kutebhenekeri iri kudenga. Haleluya. Ropa rakanoiswa pamercy seat kuark of the covenant iri kudenga. Zvinofanira kuitwawo pauri muark of the covenant iri mumwoyo mako, kuti ropa rinofanira kusvika pamercy seat. Haleluya. Zvino ropa raJesu kana rikaiswa pauri, ndomvere, haleluya, dzaIsau dzinozikanwa naMwari, nekuti God only respects the blood of his son Jesus Christ. Zvino kana wasvika, vanoti izwi ndiri kunzwa nderaTafadzwa Raymond, asi maoko andiri kunzwa ndeaIshe Jesu Kristu. Ndingatadze neiko kukuropafadza? Izwi ndiri kunzwa nderaTafadzwa Raymond, asi maoko ndiri kunzwa ndeaIshe Jesu Kristu. Ndingakurambidze seiko kupinda denga? Haleluya. Amen. Ukangoita ropa raJesu chete, watoipedza nyaya yacho, watoipedza nyaya yacho. Izwi rinogona kunge riri rako zvako paunoti Baba wedu ari kudenga, but vakangobata chete, vakangonzwa ropa raJesu Kristu, watopasa nyaya yacho. Havachazoda kutarisa kuti izwi iriri ndiri analyze kuti rakamira sei. Chavari kungoda chete iropa raJesu Kristu chete. Vanokanganwa zveizwi rako izvi. Haleluya. Amen. Ngatisumukei tiimbirwe. Ngatirangarirei.